Pane mhuri yekuchimani-mani yaramwirwa chitunha nevanhu vemunharaunda pamwe chete nehama dzepo vakati bodo uyo hativigi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So kuri kunzi munhu uyu akaurayiwa akatorwa mapanzi. Saka hama dzemufi nevagari vemunharaunda vaendesa chitunha kune munhu ari kupomerwa mhosva. Vati vasvika paya vakonewa kana kupinda mumusha ndokubva vadaritsa bhokisi racho nepamusoro pefenzi. Guys, zvinhu zvinorwadza zvisingaite. Vamwe vari kuti mabhlogi anga atomanya nenyaya yacho, vakati munhu uyu akabatwa aine mukadzi wemunhu ndobva vamurova munhu ndobva afa. Mhuri yemufi ndokunosiya kofini rine mutumbi pamba pevakamurova. Hanzi zvinoitirwa kusvibisa dzinza rese, mweya wengozi kuti utenderere pamusha, uye munogona kusangana nemufi ari pamba ipapa manheru. Saka kuri kunzi vedweka siyanai nechihure. So ndo zvanga zvatofamba mumastreets, asi pazouya the correction the true story that happened. Ari kupomerwa mhosva yekuuraya munhu nekubvisa mapadzi ndiye aramwirwa chitunha. So guys, nyaya iyi inofambiswa sei pachishona chedu? Munhu kana waramwirwa chitunha unogona here kuviga munhu uyu, kana kuti unofanira kuenda kunokumbira regerero woripa? Zvinofambiswa sei? Nekuti inini kwandakakurira kune vamwewo sisi vakaroorwa vari mudzimai wechipiri, murume ndokubva afira kumba kwavo. Saka vakaramwirwa chitunha nehama dzemurume vakati iwe wanga uri small house, uye mukadzi mukuru akati iye haasi kuzombobatikana nekuviga murume wake. Tatiri vechidiki nenguva yachoyo tikatombonzi ibvai, but pakazosvika time yekuti papa kunhuhwa zvokuti almost village rese ranga ratosunga 2 days 3 days munhu ari mumba, bhokisi racho ranga risachatovhari nenyaya yekuti panenge paramwiwa. Isusu hatizozivi kuti chii chakaitika since tati vana vadiki. Saka ndosika kuti zvinofambiswa sei pachishona chedu, kuti kana vanhu vachiramwa chitunha vanoda kuti uite sei? Uripe here kana kuti ingozi sezviri kungotaurwa nemunyori apa kuti ingozi inongotenderera iri pamusha ipapo inopedzewa nei? Tinoripa here nemwanasikana wedu ondokuzvarirai vanhu, kana kuti zvinofambiswa sei? Chishona chinorema dzimwe nguva, nekuti imiwo sehama munenge mune munhu apara mhosva iyi. Kana bhokisi rakuinzwa pamba penyu, imimi mochiitawo sei? Okay guys, so do leave your comments on what you think. Tidzidzisane chishona chedu. Ko pamwe tinenge tangogara mumasities tichitorasika tisingazivi kuti magariro edu netsika dzedu chadzo dzinonyatsofamba sei. Tiri kungogara ndichizvifunga kuti vana vedu isusu vachange vachinzwisisa here zvetsika nemagariro edu aya, kana kuti vachange vangovawo imwewo generation isina culture. Anyway, ngatibatsiranei chokwadi. Kune vese vanogara kudiaspora, mumeke sure kuti vana venyu vanodzidza zvinoitika chero kumusha, vadzidze chero kumhoresa chaiko. Ndogona kusangana nevamwe vana vanokonewa kana kumhoresa. Musakanga nyaya yedu ndeyengozi, but ndangoti ndingotsinidzira panyaya iyoyo kuti tsika dzedu nemagariro dzinofambiswa sei uye ngadzi enforcwe muvana vatinavo. Do leave your comments on what you think.